maizviziva here kuti kune mahustlers for ED? Maizviziva here kuti kune Zim Sports for ED? Taingoziva mahwindi for ED, mahure for ED, women for ED, nezvimwewo zvishoma izvi. Mbavha for ED. Vakashata vakaipa. Ndasangana nevidhiyo iri ndikati ndingoya naro paplatform ndikuratidzei. Handinangu zvakawanda zvokutaura, but ndoziva kuti vazhinji venyu munenge musingazive zviri kuitika. Munenge makafa, makaita sei makadhipa, but zvitoriko. Mnangagwa atora nyika yese kuisa mumbombodo make, ari kutora zvinhu zvese, ende vechidiki vacho vatongoona kuti the way out kuti zvinhu zvavo zviite ngavangoita sei, ngavangoti for ED. Very soon DJ Sparks na Zigo vanenge varolauncha ma-podcasters for ED or ma-journalists for ED. Vakaipa. Muchangwara zvenyu. Kuitiswa kwakwenyu. Kunonzi kuitiswa. Saka video iri on a positive side. Tichitaurawo zvakanaka. Hanzi pane vana vakaenda kunotamba karate. Vakawina. Tinoti makorokoto nekuwina kwamakaita. Tinoti makorokoto rambai makadaro muchisumudzira nyika yeZimbabwe. But nyaya yedu haipere, ngoma ndiyo. Mnangagwa auraya vanhu nenzara. ZANU-PF yauraya vanhu nenzara. Ende vanhu vese vari kungoti vakati for ED zvakutoendwa, vakutowana funding, vakutowana sponsorship. Amenoti ndo yega yatongohere nzira yekuti ubude nayo, uyambuke nayo muupenyu. Ingaite nyika here yekuti mukuru wenyika anenge ari kwese, presidential goat scheme, presidential chakati, presidential land, presidential youth empowerment, presidential chakati, zvese ari kuzvida. Inafu dzei dzaanenge achiita munharaunda. Vari padhuze naye chimbomutsura iwo kuti zvimwe zvinhu chimbonyara iwo mukuru, mumbobvisa zvinana hanzi presidential izvi. Right now mbudzi dzakabiwa naMike Chimombe wakapiwa mutongo. Mari yembudzi. Vakomana vakadya mari yembudzi. Inini ndini munhu 1 asingambofa akasekerera anonzi Mike Chimombe naMoses Mpofu. Vakomana vakahaya ma-strippers from UK, from America, from mhiri kwemakungwa, akauya muCape Town. Vakomana vachirwa sadaka, vachirwa bhodhoro 1 reshampeni raita 6,000 US, mari yenyika. Hativanzwire tsitsi vanhu vakadaro. Ngavaite sei? Ngavapinde pama1. But vachipinzwa pama1 kudaro vachitongwa, mukobvu vakamusiyirei nekuti mukobvu anga aripo pazheti iroro. Ngaabatwe ofuta apinde. Zeka haina mazino, tazozviona zvabuda pachena. Pane mavideos ari on circulation, ndikuita video racho. Sewikne vachitaura kuti uyu anonzi Mike Chimombe. Alright, Mike Chimombe vachitaura kuna Sewikne vachitaura kuti uyu tinoshanda naye. Evidence iripo, ma-audios aripo, anotaura kuti they were working together. Even Zeki yakatobuda wakati pane ma-3 names are mentioned so far: Mike Chimombe, Moses Mpofu na Wikne Chivayo. We are still doing my investigations. Pakabuda ma-audios. Until now hapana chabuda. Ingaite nyika here iyoyo. Saka musazoti holo yaita utsinye, ana Mike Chimombe wazoti aiwa vakadya mari nemahure ku South Africa, wakomana mari yembudzi. Ngavakandwe mujeri. Even Chivayo wacho futi imbavha, ngaakandwe mukati. Asangane neruoko ruofu, hanzi ruoko rurefu rwemutemo, long arm of the law. Haisongozvitaura baba. Ende izvo zvamai manje tsitsi nembavha ndo dzatisina, because mari iyoyo ingadai yakatogadzira zvipatara, ingadai yakatotenga mapeni izi, hanzi anditatenda pinjisa, asina kana kumbopinda pama1 aakapindana nawo haya. But nyaya yekuti vanhu vari greedy, vakungofunga kuti vakangozviti for ED zvakutofamba, for ED zvakutofamba. Aiwa kana ingaite nyika here hustlers for ED, ko mabasa acho ari kupi? Why do we all have to become hustlers? Ngavavhure ma-industry afana vaende kubasa, ngavabvise ma-drugs mustreet. Matrix right now iri kutaura kuti hanzi tiri kufighta ma-drugs, but they know kunogara dhama, kudhama ndiye anotengesa ma-drugs, is a supplier and ari kuvapa mari. But vanovasiya vanhu vakadaro, majesman ese, mapostal ese emajesman vanomaziva kuti uyu ndiye supplier, uyu ndiye anotengesa, uyu ndi distributor, uyu madrugs anobva kubhodha kusvika pa zvakadai, so imari yabhadharo. But they want to pretend
kuti kuita kunge vari kuita basa rakanaka pasina kana basa ravari kutomboita vane ZANU-PF vanhu vanotipa hasha, vanhu vanotipa shungu dzekuti tivaudze panapa, tivafumure, tivadyise chifumuro. Matrix inoziva kune madrug lords ese ngavambomira kupiwa mari nevanhu vari kuita zvemadrugs ava, vangobudisa vanhu, vangosunga vanhu, zvinhu zvoita sei zviende, but tiri kuzviziva zvedu. Sometimes unogona takanyarara zvireva kuti nyaya dzenyu tinadzo, but tinozongoti rega timbofokasa nezvinhu zvakakosha. Ingaite nyika here yekuti vana vakadzidza they are now becoming mahustlers, vana vane madegree, vane madiploma, maPhDs, unovaona vachitengesa hembe mutaundi kumashure kwemota. Ingaite nyika here yekuti tinoti tiri kuempower, youth empowerment, tichipa few individuals mota yekuti mangwana anogona kutongoita accident nayo ozoda kuendeswa kuchipatara chiye chamakaregedza kuisa mushonga. Ingaite nyika here yekuti munhu mumwe chete ndiye arikuda kungotonga chete. Aiite nyika, but zvisinei, ndataura kwenguva refu, da kusiya muchiona the video rema hustlers for ED and Zim Sports for ED. Zviriko ndikoko, but titongozvitaura chete, chifumuro hatimire kudyisa vanhu chifumuro, tinongoramba tichiita sei, tichimira pachokwadi. As for me, DJ Wole and the rest of the crew behind the scene, sarai muchiona video. Kuna pfana vakarwa karate, rambai makadaro, rambai makashinga. Kune avo vari kuitiswa naMnangagwa, musi wenyu uchasvika, muchaona zvenyu kuti hamusi matsotsi. Chekai ZANU-PF, track record yeZANU-PF inokutaurira. Hakuna chinhu cheZANU-PF chinodyirwa mahara. Right now Mike Chimombe na Moses Mpofu vari pama1, and hanzi naweekly vane 20 mademo ava vari kufanira kupiwa. Zvakangooma ma1. So me DJ Wole and the rest of the crew behind the scenes, do it bye for now. Let's meet in the next video. Tiri pano Hustlers for ED, Comrade Chogogudza, chairman of Hustlers for ED. We are here today, the Zim Sports for ED. Team affiliates, we are complementing each other. Chambiro Zim Ninja video aware. Vakuos kwa wakaenda wakanta mtambo wakabuda zvakanakisisa fani. Amene tuidze comrade vakanofamba sei, zvakafamba sei? Yeah, basing on what I heard, the 2 gold medals and 2 silver medals from the ICO championships which were hosted in Wales, United Kingdom. Yeah, saka tauya pano sezvamukuona ruzhinji vazopemberera tichivatambira nekugona kwavo. Tiri pano is Hustlers for ED and Zim Sports for ED. Tinotarisira ticharamba tiri pamwe chete, zvedu zvichifamba zvakanaka, tichitsikirana kuti tikwanise kuvandudza nhau yatofamba nayo kuti economic development ngasungure iende kumberi, ibate mukuru vese nevadiki. Saka muchange muchiona zvakawanda zvakadai zvatichange tichiita takabatana. Tinoda kuti mamwe affiliates akawanda tibatane tiite chinhu chimwe chete, because tikada kuti munhu aite chake zvinotinetsei, but tikaita kuti chimwe chete zvinobudirira tikaenda mberi. Amene comrade munozvionawo sei? Yeah, I think it's true basing from what you are saying. But mainly today we are here to celebrate the achievements that have been made by the karateka, and we are, as Zim Sports for ED, as the presidential empowerment affiliate that focuses on sports development. We are here to appreciate the efforts that have been made, especially by raising the flag of the country. Well, this is not only a local achievement, but this is a milestone achievement which carries the Zimbabwean flag. So we are here, and like what I've been perusing through the documents, like from his background, we have seen that he has been active in sports since 8 years old, and it's something that we are advocating for those people to lead the sport, since they also push forward using their personal resources. Due to lack of funding, they fund themselves. So we are advocating for such people to be part of sports, since they have the passion for the sport. So I think it's easy for them to lead the sport. Yeah, very true. So thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. So thank you so much. Yeah. Kutenda mese mauya pano kuzongoti supporta unofana kuya kukarati kunodzidzisa zvinhu zvakawanda. The journey was hard, but we made it, and Mashaya vakati pain is temporary but honor is immortal. Ngakarike kutanga kuenda ku United Kingdom makanokupidza mutambo we World Championships. Makwikwa aya vakakwanisa kutora medal anosvikawo 43.
then pa43 papo tinotenda kuti vana vedu vese hapana akashaya mendo. Atinoti vakawana ari minimum vakawana 4, then vakawana ari highest vakawana 6.